The Zambian leader, President Hakainde Hichilema, has decided not to attend the now discredited SADC summit in Harare after the Zimbabwean dictator launched a brutal crackdown against pro-democracy activists and made undiplomatic remarks about President Hakainde Hichilema to Russia leader Putin. President Hichilema is attending the summit via Zoom link. Panapa sadapina mashoko anobuda chitogwa panapa muzora nhasi kuti bo subscribe like turn on the bell icon. Tinoona kuti Hakainde Hichilema anoti I cannot attend this SADC summit nokuda kuti aiwa pane national issues anoda kuti ndigadzirise ndiri on the ground zvaita kuti asauya munyika yeZimbabwe, but at the same time panapa vanhu vanouya vataura mashoko kuti haana kuatenda just because of the diplomatic tensions nemashoko anotaurwa nemutungamiri wenyika kuRussia zvakaita kuti aiwa pave nemakakatanwa pakati pevatungamiri vaviri ava. Tichienderera mberi nenhau zvinonzi these remarks by the Zimbabwean tyrant were followed by an insult from the Mnangagwa's ICT minister Tenda Mavetera, who labeled the Zambian leader a security risk to the region due to Zambia's cordial relations with America. Instead of being in Harare, President Hichilema is chosen to attend a traditional ceremony in the northern Zambia tomorrow. The irony is that a significant number of Mnangagwa's relatives live in Zambia, where the Zimbabwean dictator grew up and was a young member of Zambia's independence political party, the United National Independence Party UNIP. Panapa ndo zvatiri kuona kuti aiwa zvonzi Hichilema akabva decide kuti aiwa ndingatoenda zvangu kunocommemorate kana kunocelebrate a ceremony with the northern Zambia panapa ndine macitizens angu pane kuenda ndichinorabha namashoulders nevanhu vanofeka diplomacy. Chimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemove rakarwa naHichilema rwakauya chiexposewa panapa chinoti aiwa Hichilema akanyatsa kuzviexclude akati aiwa handingambowirirane nemahead of states akadai so anyatsa kuneglecta mawishes evanhu. Tudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi muna comment section yedu, subscribe or like and turn on the bell.